Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious achinyomba Olinda Chapel naMadam Boss naLauren Guyo anzi murima zihure enyika. Company wakaibira mumwe munhu Madam Boss zihure mwana asi wangoni. Kune vasingaziye regaenda ndakuudza kuti Olinda akaiona sei company. Olinda akabira muZimbabwe nanonzi Gaino akutopenga chirwere chepfungwa nekuti akabirwa kambani. Olinda aishanda mugaino 10-15 years ago. Iyo kambani yakuti yake amba ateka kudanana nemurume wemuridzi wekambani inonzi zihure zvitsvuku ramunoona ari kubva aita kunge mari ane mari tumatu nemari ipi mari ipi yekumira makambani evarume vanhu mari ipi kwaoneka tivhure mapepa akoso tivhure munozari munhu anunza netaura pakarisana vanhu munhu asina chitema zvakafanana naMadam Boss vakasimba vachitaura kana kusakati makurukuto inobhiiwe chira kuzvinonga chetenge makurukuto aya ndiwo makurukuto handina kuposta zvamunotakakona vazhinji vaingoposta tukotukoposisi makurukuto ukacheta makutopinda ungaione kudzero atinambofira takamboonazva kuhura uyu watinoziya nechihuro uyu wematsvuku apfidza kubika nyama chonza nechichipo icho chapfidza nekugodomesa nyama nemafuta ekubhurichisa ichi ndo chatinoziya icho chakapota chatitorerawo mumwe wedu kuna chipetsi ichi chichipo evetirabhokosi but uyu ninguyu senzeri uyu ninguyu biwe chiravo wakati ndinokuropafadza iwe imba yakugaiwe nehappiness mwari wekugara kutiri zvakanaka bii wakatanga pasocial media panezuwo hauna ngoti wamboita mabobobo kana kungoita madiribobi waingoita masikita ako chinyararire unga wazotsvagira mufundisi wako asi zvawanongona muichecha tatakuudza karipa mabvenditi nokutuma une mazhinji anopinda muchiitika anenge akatotaimirewo murimo wako saka ugare pamavb hazvina kana kutombonda kutorongwa nemunhu anoenda kubhawa zvimwe kuti unoziva akupinda mumahuri anotoziva kuti anenge achiona nemagoro mafundisi bvunza aizikomba akarangwa nemufundisi murume watauro hura vakasara vanohura zvisingaiti aikunza adzikumbobira wakurungwa nakabhikei ndakazwa kuti murume wacheneindirabhi wakurungwa nakabhikei malabaya gwi ayakashakana vashotorobosoto regekoto shakanira zokotokoto malabere bibi biwe bibi malababi malaurega semogaraura uchinamatira imba yako ndakoti kuitse zvavo nekuti maurega tiri kucheka tugara takakemba bibi saka makurukutu watopinda vazhinji vakaitadza kuisimudza muchato zvichaikonitinaro tinaroriguyo akapinda akawaridza beche rake kona tukona akuoneka nezvekakudi rango beche remusaka akuenda achinotsvaga varume vevanhu achivhurirwa zvinonzi chii zvimashopu zvemagodi ibeche rakorake vamwe esi makationa iso patakabusa ndindeiko pandakubisa kwenu varume vari kumadharo youmweinodzambosa yowe freshman vanhu vari kutema yo madharo yo zvinoneno kango kapesha venu saka zvinokutinda nemunhu wakwenu d wakapa vanhu vanoita masikiti munhu wakanaka mufungire hatinambobvira wakambotanga makororo vana roreni vari kungokwegwezerwa munhu vari kufuta kana kuti arv kana kuti nhumbu ari kukwaendooneo kwachingozvituva ukaita munhu wakanaka wakaita zvemasikiti izvi uine ukakamusikorosikorukinoti ukapedza kakatozvoparadzwa neaccident ungoripo ipapo bichana unosvika bichana kana uri muchadzo wechokwadi asi ndakazonzwa kuti ndemusikiti ndikazonzwa kuti gauni rawakaposa nemusikiti ndinotora gororo rangu ndokupesa aiwa muchato wechokwadi
because I don't release my blessing for nothing. Kana kazokasi big. But anyway, I'm happy for you. Even if you know I know that bill, you change to the bill. Okuna bill ya sina mabuno. Mzundisi. Muganda kushamishia tunaitaka kuikamia kuchechi kwenu pano pale tongani pale pa social media. Efe oneni tunakufunisha maskama chero. Wazitu wakafundisi mchini chero binga achinge tukuzakanaka zvavakangoona zviri moshara mupaiko momowanze moita vana modimo maskiti kana mafunga kuti amire kuti unaboeka hatizoribiri kuti uite munhu wamadam bosi achitwa hatiri kuti uite munhu wamadam bosi wekuti maskiti akatozopesira akutaura murume taira ihure rakatonga murume rikakwirwa kona tukona matimani azvaunimona mimene hatisikuzoenda panjira ivo paurikumona ipo paya kana kuti ndakawati vari kuvhukekwa ikuno wadzvirirwa hatisikuziva satoputa kana murume atichisiya zvemasikiti zvachogipapira nigira ndakuijaira veneki uye ambeti unzi chi pekuvhera human hair ndichakuijaira ivo isimuki atoita zvokunongizingita matakupinda macho mazvakukutyisa kutamba nemapolitician first district velo kutotana nemapolitician amusikuona machinjira mapolitician akaintroducwa nemashinga ranokukozwa ndokati kutambira masina so be makoto back to Linda. I hope you're gonna do a public apology uchikumbira mai mazoro unikire Olinda taituvhaira nadzo dzimba idzi takatuvhaira nawo makicheni ematombo kusweden takarinovheta dzimba Olinda asi one day God decided to shake the foundations. Get me right manand mazvizvo usabvaire nemari vanga vari kuvana gini aivhaira akatsvira mota sema. And it just went like that. Ngativhaire nekuziya Mwari. Ngativhaire nekudana naJesu kuti Mwari vanotichengeta vachitipa upenyu hwakawanda panyika pano. Izvi zvekuvhaira nemasendi olinda. Learn from me. Takuswata muna masaya company. Vanhu vakabva nemakicheni amweyo. That's what God does. Shake foundation 2 minutes 2 seconds. Zvese zvaurikudana nazvo zvine zvaenda izvi. Unoziva mamiseko ekudzidzira kune umwe akanaka neni makanditeerera pane pamamadzidza ngatisabvaire nezvinhu zviri materialistic izvi because when you lose it unozoona kuti Joshua chikuru kufema chikuru kupenyu get it from me. Only I hope you are listening. You need, even though my Mazoe Senzeni is wrong, you need to go and apologize for that mouth. If I was Senzeni, I will curse you for what you say. And I will stand on the ground that I am an elder. One of these my gatekeepers in the UK. If you understand, only the apostle. But she's very ruthless when she thinks. She's very, I don't know, upper class. Hafundi. Kuna needs my gatekeepers. In UK, my Zimbabwe, and Senzeni is one of them. When I mean gatekeepers, I know people who are connected there in the spirit. Senzeni area. She's one of the gatekeepers. No man as well, no man. Respect one another. We must really dress each other. It just, address the HR men as well. Some people did not chilling here, but my teacher so look better. In an issue, my as well got to go in the kids' name. In India, Morocha, Morocha, the English chance again. Few period. Hey, man as well, never mind. Never I guess your generation. How go to kids are. God is my witness. The one I like the Felicitas are judges and I as well. But I was for Felicitas I keep two campers as well. She is intelligent. Felicitas did a life addressing my mason. She just made fakes. My mason made a good purpose. My mason made a good purpose. My mason made a good purpose.
But did you hear Amtata say rubbish? She understands the rules of engagement. She understands the rules of engagement. Kwenda kubuda uchizoa mashoko akazara utachwana. You understand. That must now you come to the nenyesha za Yesu. Ngadeo unapushia. Ani makazalandi. Ani makazalandi wakapirwa ngora kuti uzalena ndiyo. Ani makazalandi wakapushira yedzi yakwe. Enda kasina nyoka dzakasimu. Anoziva ndikuvemereni. Kuda. Anomubonye. Ani bafuna nyakuzozizisi. Anoziva. Akapashwa nyenzi kakakamana. Ani dzimele sibaka. Kakaiwa akama. Nikuchibuka. Oi, Caluz, Rebadoko, Jacques, Bush, Lambish, Roda Besha, Mayamish, Ayaya, Titanic Bush. I'm going to them. Oh, take them Bish, we are a Bish. Mulanda kwayo kutwana nalo imana zoya ndakataura kana vaitenga kutashana na footsteps ndakatumaliza senze ndikamuziya mina zangu kuza ichobani mwabuzi vakandifondera kaurwa pavakaenda sasomya ikare. I'm sure guys you have heard from the horse's mouth into zvataurwa naQuinty Delicious. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.